Inyaya yakamboya mudanhisa 5 saka wanga wasina kunge waine mari yekuenda pachiremba saka nhasi wazouya waine mari yekuenda pachiremba yako watoenda chiremba ati kuna mai ava vari kunzi vanoroya asi iwo havaroi havo asi panhau dzekunzi vanodya vanhu ndo dzaonekwa kumhepo vari kuti vari kushandiswa kudya vanhu kwavanoita vane nyora dzakatemerwa kumusana kwavo pane nhauro dzakambotaurwa dzekunzi mufi akafa nepoizini zviri kunzi handiwo akamupa hawo poizini semataurwa azvanga zviri kutaura ndowandiwenesta uyu mukomana acheneswa kunzi handi akataura mashoko ekuti mai vake vanoroya asi kuti pane zvakangobvawo zvichinzi ndiye akataura asi handiye akataura saka chiremba wacho vanogona kudzosa mufi kuti arwise vanhu vaverengwa kunge vashanu vari kunzi vakawanikwa vari pavanhu vakaya nyama iyoyo nenyakuuraya wacho saka waudzwa zvekundoita nachiremba kunzi pa7 days muchange maane anza yenyu yekuti akauraya munhu iye neakazodya wacho ndiwanani zvichawapfukira muchaona wadzoka wega asi chiremba ati kana zvichinge zvaitika zvinhu izvozvo zvinoda mombe 13 wakatenderana nazvo munozova musi wa9 since mapuwa 7 days munozodzoka musi wa9 kuti mutipe ripoti kuti pane zvaitika here zvekufamba sei handiti okay it's okay next matter